Sarangu ndoitwa David Chibungura. Tinoimba nechikora chinonzi Extra Effort Band. Tinobva kushamba Madziwa Teachers College. Tinoimba musambo wesu. Advice yangu yandiropa kune vachangoda kupinda munhau dzemumhanzi ndeyekuti makutare anoda kushinga. Makutare haade pride, anoda kuzvininipisa. Chausingagoni dzidziswa, angava mushando wako chaiwo unoridza naye, anogona kukupa zivo ukatoenda mberi. Ukasangana namakuru ari munhau dzemumusic vari kuridza vava hombe, dzidzawo kutaura navo zvakanaka uchibvunzawo maadvice. Ndofunga zvinogona kubatsira. Makutare haade munhu anoti inini ndoziva, haade izvozvo. Ada munhu ari hambo, chininipisa pane vamwe, unobatsirika. Chinhu chausingagoni ukaratidza kuti hauzive, uchibvunzawo ruzivo kune vamwe. Ndikutendai vatsigiri mese nokuona channel yedu inzi Rwendo DJ. Please musakanganwa kusubscribe channel iyi. Subscribe. Then musakanganwa kusubscribe futi YouTube channel yedu David Chibungura Extra Effort. Ndikutendai mese nokuona